Mutipinze mune denga rako. Ngautigadzirei isu vanhu vako kana tafa. Mutipinze mune denga rako. Hallelujah, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Anokunda Jesu, hakuna mumwe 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 anokunda Jesu. Hakuna mumwe anokunda Jesu, hakuna mumwe anokunda Jesu, hakuna mumwe anokunda Jesu. Hakuna mumwe anokunda Jesu, hakuna mumwe anokunda Jesu, hakuna mumwe anokunda Jesu. Yera, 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 Mwari vakanaka. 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 Yera, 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 Yesu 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 vakanaka. Ile, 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 Vanomunamata vakakomborerwa zvavo. Vanomunamata vakakomborerwa zvavo. Vanomunamata komborerwa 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 zvavo. Vanomunamata. Hareruya, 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 hama dzangu. Vakakomborerwa zvavo vanomunamata. Aiwa, zvinofadza nokuti hakuna mumwe ane kodzero yekunamatwa kunze kwaJehovha Mwari wedu, iye wamasimba ose, iye wekumusorosoro. Aiwa, it's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Nice to be here. Tinokudza iye wekumusorosoro, iye ari kuimbwa nezvake apa. Ndiye watinokudza akatipa upenyu, wakasika denga nenyika, iye wakwegura pamazuva ake. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Muzita rake takaponeswa, muropa rake takaruramiswa. Naizvozvo takava vana vaMwari nokuda kwake, tikapiwa zita raMwari rikava zita redu, tikanzi vaKristu, kureva kuti tiri vana vaIshe Kristu Jesu. Naizvozvo Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko chitsvene. Ndahaana kuuya panyika pano akafa, haana kurarama pano pavatadzi akafa akamuka. Kwete. Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, akabva kudenga kuvapenyu kuna Mwari mupenyu anogara nekusingapere. Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Takakumbirirwa Mweya Mutsvene naIshe wedu Kristu Jesu, zvikanzi tarirai, ndakunokukumbirirai mumwe munyaradzi kuna Baba vangu. Munyaradzi uyu achakudzidzisai zvose zvangu, achatora pane zvangu. Achakudzidzisai zvose zveushe hwaMwari, achakudzidzisai zvose pamusoro pezvivi zvenyu zvenyika, kuti mubve pakutadzira Mwari, kuti muuye pakururama. Zvinenge zvasara zvacho ndichazadzisa kana ndichinge ndichiuya. Naizvozvo Ishe ari kuuya. Ishe haazi murevi wenhema anotaura shoko obva achinja. Ishe haazi munhu wekuti anoshandura mwoyo wake kuti zvaafunga nhasi mangwana zvinochinja. Kwete. Ishe ati akati, tarirai ndikuenda kunogadzira nzvimbo dzekugara. Kumusha wababa wangu kune nzvimbo zhinji dzekugara. Ndikunokuvakira mumwe nemumwe nzvimbo yake yekugara. Asi ndiri kudzoka nekukurumidza. Mubayiro wangu ndakaubata muruoko rwangu, kuti ndigopa ani nani nekugovera avo vakandishumira, vakashandira muzita rangu, vakafira muzita rangu. Vose vakatenda kwandiri, vose vachaponeswa. Naizvozvo tarirai hama, zuva guru raJehovha riri kusvika. Ndozuva raitaurwa naIshe kuti Ishe achauya, achaonekwa, mwanakomana wemunhu achaonekwa semheni icharohwa kubva kumabvazuva ichienda kumavirira. Ndokuonekwa kuchaita mwanakomana wemunhu, ndokuonekwa kuchaita Ishe wedu pamazuva rekupedzesera. Zuva rekupedzesera iri nderipiko? Zuva rekupedzesera iro ndo riri kunzi zuva guru raJehovha. Nda hakuna kana anoziva zuva iri nemisi, hakuna kana anoziva kuti nderini kana kufungidzira, asi Mwari bedzi ndiye anoziva zuva iri. Nyangwe Ishe ari kumusoro kudenga, agere kurudyi rwaMwari, mwanakomana waMwari nekusingapere, iye ari muna Mwari, Mwari ari muna maari, haatozivi zuva iri, nokuti zuva iri rakachengeterwa naMwari ari oga, kuti kana yakwana nguva Mwari achati zvapera. Asi tarirai, pane matambudziko ari kuuya, matambudziko manomwe ari kuuya nevatumwa vanomwe. Pachauya mutumwa wezuva, achaenda pazuva akabata ndiro yendarama nezvakanga zviri mundiro, akadira pamusoro pezuva, zuva rikatanga kupisa chaizvo kudarika kupisa kwaraita. Asi vanhu vakaramba kutendeuka panguva iyoyo, vakatanga kutuka Mwari nokumhura Mwari nokuti zuva rapisisa. Matambudziko akauya, mutumwa wemvura akanga akane ndiro anga ainayo yendarama, kwete hari, kwete mbiya, kwete ndiro yendarama ndo yakanga yakabata mutumwa wemvura. Akaenda kumvura panyika, akadira zvanga zviri mundiro mumvura, mvura dzose dzikapwa, mvura dzose dzikasvibiswa, mvura dzose dzikatanga kuuraya, pakashayikwa chinonzi mvura pasi penyika, pasi penyika, pamusoro penyika, nemvura yekunaya chaiyo ikapwa. Ndo matambudziko atiri kusangana nawo muzuva ranhasi. Tarirai mvura izvo zviri kuraya vanhu, mafloods mazhinji emvura isinganwike, mvura isina chainotibatsira iri kuuraya vanhu. Mvura dzamuri kumwa matepu muri kuurayiwa nemvura dzakasvipiswa nehurumende yakatadza kuklina mvura, muri kumwa mvura dzakafa. Dzimwe nyika hadzitomborina mvura, mvura yakaomarara kumadesert kwatiri kuno hakutomborina mvura. Vanhu vari kufa nenyota chaiyo, nyota chaiyo inouraya munhu. Ndo matambudziko atiri kurarama nawo muzuva ranhasi. Tarirai zuva riri kupisa kwamuri ikoko, kana iri sama zuva rinopisa, mogotaura kuti aiwa mapisiro akava kuita takuita kunge takuenda kugehena. Sei kwakupisa zvakadai? Tarirai tekurarama mazuva ekupedzesera, zuva guru raJehovha riri kusvika. Iro ndo zuva rinofanira kutyisa munhu wose, rinofanira kutyisa wose munhu asinganamate Mwari, wose asati atendeukira kuna Mwari, munhu weye anofanira kutya zuva iroro. Asi wose akatenda kuna Mwari Kristu Jesu, wese akatenda kuti inini ndiri mwana waMwari, wese akabhabhatidzwa muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene, achange achifara pazuva iri. Ndaa izuva rekugeda-geda kwameno kune vasinganamati, asi zuva rekupembera nekufara kune vainamata Mwari. Ndaa vainamata Mwari vachatorwa nevatumwa, vachatorwa naIshe Kristu Jesu vochingamidzwa makore, vobuda kubva panyika ino. Ndaa nyika ino yakasikirwa moto. Shoko iroro haridzokere kuna Mwari risina charakabata. Mwari akataura akati, tarira nyika, ndasikirai moto uyu nyika. Nyika iyoyo ichaisa mumoto umu nezuva rekupedzesera, kupera kwazvo. Shoko raMwari haridzokere kwaari risina charakabata. Mwari haazi murevi wenhema angataure nhema. Mwari haazi munhu angati bhabhadziri ogoshandura mwoyo yake kuti aiwa paipe ndaitamba. Sorry boys dzangu, paipe ndaitamba. Mwari haazati ari munhu anoshanduka mwoyo wake zvakadaro. Shoko raMwari nderazvokwadi uye shoko raMwari rakarurama. Zvaareva, zvaataura zvinenge zvatemwa nekudenga. Naizvozvo Mwari akati, iwe waropafadzwa nhasi, zvanyorwa pano, zvatemwa nekudenga, zvatemwa, hakuna ungapikisa. Mwari akati munhu ngaabve panyika nhasi, mazuva ake apera, akwana. Mwari haangashandure kubva pakutaura kwake. Zvose zvinotaura Mwari zvinowanikwa nekuitwa nokuzadziswa. Zuva rakanzi iwe zuva uchabva kumabvazuva uchienda kumavirira, nenguva iyoyo aiwa mabillions of billions emayezi ekare kare, asi nezuva rakaudzwa kamwe chete zuva kunzi iwe zuva uchabva kumabvazuva uchienda kumavirira, zuva haana kuzoshanduka, zuva haana kuzoda kuchinja, zuva haana kumbotadza kana kubuda nemusi mumwe. Zuva anobuda nenguva yake, zuva anonyura nenguva yake, ende zuva haapotse nguva dzake. Saka ndezvipiko zvingatimise isu kuti titende kuti Ishe ari kuuya? Ndezvipi zvingatimise kuti titende kuti nyika ino iri kunoguma? Muenzaniso makaupiwa wani wekuguma kwenyika, kuti pese pamunorara munoita seakafa, mogomuka, mweya wenyu unobuda mamuri makarara, ogodzorerwa nenyasha dzaMwari mumuviri menyu, mogomuka mangwanani muchistrecha muchiti aya Mwari akanaka adzorera mweya yedu mumuviri medu. Makapiwa chiratidzo chekufa, mukaoratidzwa naMwari kuti aiwa ka munoshanda zvenyu pasi pezuva, munoita zvese mabasa enyu, asi moenda kumba monorara, mobva mapiwa chiratidzo chokuti munokwanisa kungofa. Asi zvino ka vakachenjera ndo vanogamuchira shoko iri, vakachenjera ndo vanofungisisa pamusoro peshoko iri kuti aiwa ka kana tichikwanisa kungofa nhasi, tikwanisa kungofa kanya kana kuhope, kana tichikwanisa kungofa kuhope, takarurama here pamberi paMwari kuti kana chinge tafa tigova vanhuwo vachaponeswa, tigoverengwawo pachaverengwawo ava vachamuka muushe hwaMwari. Kururama ngakuve pakati pevanhu, ndata kurarama mazuva ekupedzesera. Ruramai, ruramisai nzira dzenyu, ruramisai makwara enyu, muprofita wakareva. Zvimwe hamungateerere kuvaprofiti, zvimwe hamuri kuteerera vaprofiti, asi shoko reMwari Bhaibheri rakasiya rataura nevaparidzi vanokuparidzirai misi nenguva kuti ibvai pakutadzira Mwari, huyai kuna Mwari, tendeukirai kuna Mwari. Ndazuva guru raJehovha richava nekugeda-geda kwameno kune vasinganamati, kune avo vasati vatendeukira kuna Mwari, pachava nekugeda-geda kwameno. Ukaona usinganamate Mwari, wakafanana nemunhu ari kutoromba. Zvitori nani kutonoromba ofira pane zviripo pane kufira pane zvisipo. Ndaa munhu asikanamati, munhu asati atenda, munhu asati atendeukira kuna Mwari, akatokufanana nemuhedheni, akatokufanana nemunhu akaramba kutenda. Ndaa shoko raMwari rinouya panyika ino semvura zhinji dzinonaya, shoko raMwari riri kunaya panyika. Asi mwoyo yavanhu ndiyo yakaomarara, mitsipa yenyu ndiyo yakaomarara kuti mutende mugamuchire shoko raMwari. Zvino shoko raMwari zvarakauya panyika, hapana kana ani nani achamira pazuva rekupedzesera achiti ini handina kurinzwa, ini handina kurinzwa parakaparidzwa, ini handina kuritenda parakaparidzwa. Asi mumwe mumwe achataura achiti ini ndakanzwa shoko asi ndakariramba, ndakanzwa shoko asi mwoyo wangu wakaomarara ndikaramba kutenda. Vangoti aya takanzwa shoko asi raiparidzwa nemapostori nekuti isusu toda kupfeka masutu saka takatadza kutenda kushoko ravaitaura nekuti vakapfeka magemenzi. Ubva wachira izvozvo. Vangobva vataya vaka isusu taida tandiri pasi papapa tatiri pasi pemunhu waMwari saka munhu waMwari ndiye aisvitsa munamato wedu munhu waMwari ndiye watainamata kuti iye agoti achitisvitsa pamberi paMwari. Mwari obva ataiwa ndira kutuma vanhu vaMwari ini kuti vanamatwe. Ndakatuma vanhu vaMwari kuti vaparidze shoko raMwari panyika, asi kuti vanamate Kristu Jesu akavafira. Ndiye murevereri mumwe wandakaparidza svondo rapfuura, ndikati hakuna mumwe murevereri ari pakati pavanhu naMwari, hakuna mumwe murevereri ari pakati pedu isu vanhu serudzi naMwari wedu wekumusorosoro kunze kwaIshe wedu Kristu Jesu. Chete chete ndiye ane kodzero yekumira pamberi pedu isusu naMwari. Ndiye watinopira zvipo zvose zvatinoda, ndiye watinokumbira zvose zvatinoda, ndiye anotiriritira, ndiye watinoteera, ndiye nzira kuenda kuna Baba. Akataura nemuromo wake akapupura amene, akati hakuna imwe nzira inoenda kuna Baba kunze kwangu. Ani nani asingatende kwandiri haangasvike kuuyo, haangaone ushe hwaMwari. Vakabvunza kuti ko Mwari ari kupi kwamunotaura nezvake? Zvikanzi nemanguva yese yagara neni nhai Peter. Wati hausi kuona here baba, watadza kuona here baba nenguva yese yandagara newe. Wotobvunza kuti baba vari kupi? Kutenda nokunzwisisa nokunzvera shoko raMwari Bhaibheri nokurichengeta pamwoyo pako zvichakuzarurira zvakawanda zvakavanzika pamusoro peshoko iri. Ndaa zvakavanzika pamusoro peshoko iri ndo zvichapinza vanhu kuushe hwaMwari. Hazvidi vakadzidza izvi, hazvidi vane maPhD izvi, zvinoda munhu wese, nyange usina kudzidza, nyange usina kuenda kuchikoro, nyange usina PhD yako, nyange usina kuroorwa chaiko, unopinda ushe hwaMwari. Ushe hwaMwari wakazarurwa, mawindo akazarurwa kuti wose anoda kuuya apinde zvake akasununguka. Ndaa wese asunungurwa naIshe Kristu Jesu wasunungurwa zvazvokwadi. Zvino tikurarama mazuva ekupedzesera ano. Mazuva ekupedzesera ano ndiwo ari kuti vanhu mwoyo yavo ichaomarara, utsinye huchawedzera, udyire huchawedzera, upombwe huchawedzera, zvose chioko muhomwe chawedzera, uori chaiwo huchawedzera pasi pezuva. Tarirai, hazvisi kuitika here? Zviri kuitika. Zvino kana zviri kuitika tichiona, tobva taziva kuti chiringazuva chedu chatsvuka, chapirivirizve. Ushe hwekudenga hwaswedera. Tarirai, ushe hwako hwakusvika. Ndaa zvose zvakarehwa mushoko raMwari Bhaibheri zvikanzi mukaona kunze kwakuita zvakadai so, ziyai kuti ushe hwekudenga hwaswedera. Chibvai pakutadzira Mwari, tsvagai ushe hwekudenga huchawanika. Ndaa ushe uyu huchazoshaika, huchasvika nguva yekushaika. Priscilla vakaparidza pamusoro petswanda yeshoko. Tswanda yeshoko iyi, evhangeri yaMwari iyi ichasvika pakupwa. Vachamhanya mhanya kubva kumusoro vachienda kuzasi, vekuzasi vachienda kumusoro, vekumabvazuva vachienda kumavirira, vekumavirira vachienda kumabvazuva, vachimhanya pese pese vachitsvaga shoko evhangeri havangaiwani. Mwari achamisa chiporofita chose, Mwari achamisa hope dzose, Mwari achamisa vose vanokiriridza nemweya, zvose zvichapwa zvose. Ichasvika nguva iyoyo. Zvino kana iwewe kutenda kwako kuri kune muporofita, kutenda kwako iwewe kuri kumutauri wendimi, kutenda kwako iwe kuri munhu kuri anorira nendimi nemweya, kana kutenda kwako kuri ikoko, kutenda kwako hakusati kwasimba. Kurai pamweya, kurai pakusimba kwenyu. Ndaushe wekudenga wakazarurwa munhu wese. Shoko raMwari harina kuuya kuti ripihwe kuvaprofita chete, harina kuuya kuti ripihwe kuvafundisi chete. Shoko raMwari rakawira munhu wese. Munhu wese anotenda kuti Jesu ndiye Ishe ndiye anopinda kuushe hwekumusoro kudenga. Migove yenyu inozosiyana chete. Ndaa vamwe vachapenya senyeredzi, vamwe vachapenya semwedzi, vamwe vachapenya sezuva muushe hwaMwari. Kuenda nekutenda kwenyu nezvigaro zvenyu zvamuinazvo pano panyika. Mufundisi vachava vafundisi kudenga vachapiwa korona dzavo dzeufundisi. Vapirisita vachava vapirisita kudenga vachapiwa korona dzavo dzeupirisita kumusoro kudenga. Vaevhangeri vachapiwa dzavo dzeuevhangeri. Vana amai vaimbira ana mai vakangwara vakachenjera vachapiwa dzavo korona dzavo dzavachapfeka kushe wekumusoro kudenga. Mumwe nemumwe haashaye chake chekuita muimba yaMwari. Mumwe nemumwe ane chake chekuita muimba yaMwari. Pauri ipapo Mwari anotokuda pauri ipapo. Mwari anokushandisa zvaada pauri ipapo. Hapana chakafa pamberi paMwari, zvinhu zvose zvipenyu pamberi paMwari. Nyangwe mweya tsvina chaiwo unoshandira Mwari. Satani chaiye anoshandira Mwari. Hapana asingashandire Mwari. Kana Satani ashandira Mwari, mweya tsvina ashandira Mwari, ko iwewe chinokutadzisa kushandira Mwari chii? Unobvuma kushandiswa naSatani, uchitadza kushandiswa naMwari. Kushandiswa pamabasa akaipa pane kuti ushandiswe pamabasa akanaka neiye akasika denga nenyika, iye ane simba rekudzima mweya wako. Satani anokutambudzai panyama nenhume dzake anokutambudzai panyama dzenyu, asi mweya yenyu mweya yaMwari iri paruoko rwaMwari. Zvino mogotya upiko akadzingwa kudenga, akarohwa eviction order, akakandirwa kubva kudenga kusvika pasi, akadonha nemusana pasi pano. Ndiye here wamunotya? Musitadza kutya iye acho amukanda kubva ikoko. Ityai Mwari, ushe hwaMwari hunoswedera. Mwari zvaanosvika panzvimbo ino, Mwari anotipa simba kurikidza mwanakomana wake. Zvapa kutenda kwedu, kutenda kwedu ngakusimbiswe, kutenda kwedu ngakukudzwe. Kurai pamweya vanhu veZimbabwe, kurai pamweya. Musava vacheche, muchava vacheche kusvika riiniko? Mwana akava mucheche nekusingapere, chikasanzi chikwambo here? Nhai mai Mfundi, vana venyu oa izi zvaakaita izvozvo mudhara Israeri ava woramba vakadaro 18 years vakangodaro chete, achingochema achingochema, asikabude mazino, asingarebe, asingakure, asingataure. Chingori chicheche mukasavhunduka mukatofamba famba dai waka ande chimbono na prisita mwana abatsirwe nekuti panapa pai pati pakushinwa kuripo. Saka kana vana vachitarisirwa kukura, ko imi vanhu mukatadza neiko kukura zvamuri vakuru? Mukatadza neiko kukura pamweya? Kurai pamweya. Zvinotangwa pashoma pashoma, padiki padiki, kutsanyawo half day, kutsanyawo full day, kusvika wakurowo ma 2 days, 3 days, wakusvika wakurowo mawiki. Swederai pedyo naMwari. Hongu, Mwari anokusunungurai mukanyengetera, asi anokusunungurai mukazvitsaurira. Ndadai kuzvitsaurira kusina basa, ungadai kusina kunyorwa bhuku iyi. Mambo Dhavhidha wakazvitsaurira, Mambo Dhanieri chaiye akazvitsaurira, vaprofita vazhinji mubhuku iyi vakazvitsaurira, vakazvitsaurira vakatsvaga Mwari vakamushaya. Ndiani? Ndiprofita Ezekieri wakazvinyima mazuva anosvika 21 days akazvinyima, akafamba achipinda mugomo achitsvaga Mwari. Hanzi mhepo zhinji yakauya, asi Mwari haana kuwanikwa ipapo. Mvura zhinji nemheni namabhanangana akarova, Mwari haana kuwanika ipapo. Murume akati arara azorora, mutumwa akauya naye akamupa sadza. Zvikanzi dya sadza murume, rwendo rwako ruchiripo hausati wasvika. Akamuka akadya sadza rabva kudenga, muprofita akawedzera nerwendo akakwira gomo, akaramba achikwira gomo kusvika asvika pamusoro soro, akanzwa kunyarara kunyarara kuti zii. Ipapo avaziva kuti Mwari asvika. Mwari hazi wemhirizhonga, Mwari ndewe runyararo. Ukaziva kuti Mwari aa pakati pedu, unofanira kuzi ukaziva kuti Mwari aa pakati pedu, wakura pakutenda nepamweya. Pane mhirizhonga hapana Mwari, pane noizi nekupikisana nekutungana musoro hapana Mwari ipapo. Pana Mwari panonzwa runyararo, runyararo ipapo apo voziva kuti Mwari ari pakati pedu. Saka Mwari achiti enda unonyengetera mimba yako yemukati. Kana unyengetera uri mimba yako yemukati, baba wako ari pakawanda, vanokuona munamato yako uri pakawanda ipapo. Munhu anonamata mumwoyo chaimo, shoko rake rinosvika kudenga kuna Mwari wekumusorosoro. Ndo simba raMwari raainaro. Kudeedzera, kushashamara, uchipedza izwi, uchikwidza izwi kuti unzwike kuti unonamata chaizvo. Ikokoko kunongowawo tambisa izwi, tambisa mashoko, exercise huro yako, ita mhasuru dzehuro, uchitadza kukura pamweya. Mwari anombokusiya wakadaro, uchiita noise dzako. Iroro rinonzi dzungu pakutenda. Hakuna dzungu rakadaro. Mwari anonzwa munamato yevana vake nyange vari pakawanda, nyange vakanamatira mumwoyo. Jona chaiye akanamatira mudumbu rehove mazuva matatu, akanamata ari mudumbu rehove, akati Mwari wangu chinditorai. Akatendeuka ari mudumbu rehove, akati Mwari wangu ndatendeuka pakutadza kwose kwandaita kuye, ndaona kuti muri Mwari mukuru. Ndakatadza pamberi penyu Mwari, ndiregererei. Mwari akamuregerera munhu achinamata ari mudumbu rehove. Svika Mwari ataraira hove kuchienda kunomusvipira uko. Akaenda akanosvipirwa kwaaitiza kuNinevha. Mwari anonzwa munamato yevanhu vake. Mwari anonzwa munamato yose. Vacheche chaivo vanokwanisa kunamata. Mwari chaivo anonzwa kuchema kwavo. Imi muchiti mwana ari kunetsa. Mwari anga achiziva mwana ari kutaura kuti zvakati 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 zviri kumurwadza. Pamba razara riri kumubaya baya. Mwari anga achinzwa izvozvo. Angatadze nei kuziva kuti ah, vana vangu ava vari kurwara panyika. Hanzi zvinoziva kuti vanoembewa vari kurwara ivhu. Asi ndoti harizi ivhu, ndiMwari. Ndaa Mwari angakwanisa kuverenga ivhu iroro kuti ringani pariri ipapo. Mwari angakwanisa kuverenga bvudzi riri musoro mako kuti ringani, tsanga yebvudzi riri musoro mako anoiziva kuti ingani. Nekuwanda kwakaita vanhu nemabhiriyoni evanhu, Mwari anoziva tsanga dzemunhu wese, musoro wese yemunhu wese anoiziva. Zvose zviri kuita munhu wese panguva yose, Mwari ari kuzviziva, ari kuona zvose. Meso ake ariko kwese, nzeve dzake dziriko kwese. Vaya vanotadza, vaya vanoromba, vaya vanoenda kuin'anga, vaya vanonopfugama vachiita zvemakwati, vachiita zvemudzimu nemashavi, vachinamata vanhu vakafa, vachiuka, vachimutsa vanhu vakafa kumarinda. Pangava pakati peusiku, Mwari anenge aripo ipapo achiona. Nyika ino ichapupura, denga richapupura, mwedzi achapupura, zuva uyo achapupura pazuva rekupedzesera, pazuva raMwari. Achataura gomo achiti ndanganga ndiri pano, munhu uyu achiuya kuzouka muno machiita zvemishonga, akaromba pamuti uyu. Mwedzi obva ati neniwo usiku ndakanga ndiripo, ndindaitopa chiedza kuti vanhu varombe ava vachiromba mugomo iri. Zvichapupura. Saka hapana zvamunoita zvakawanda. Izvozvi hama dzapera uko nokuti wakaromba iwewe. Ofungidza kuti zvako hazvioneki. N'anga yokupa tumishonga, yokupa tumakwati kuti hanzi aiwa wakadai so hazvioneke kuti wakaromba. Aiwa kwete. Pamberi paMwari zvaonekwa. Pamberi paMwari zvanyorwa. Zvino kana zvaonekwa nedenga zvanyorwa pasi, kana zvanyorwa pasi zvino zvichakuteera, mabasa iwayo achakuteera. Hapana chaunopukunyuka. Vakawanda vacho vanofungidzira kuti vakafa zvobva zvaperera ipapo. Kwete, mutambo ndopaunotanga. Paunofa ndopanotanga mutambo. Mutambo chaiwo chaiwo ndopaunotanga ipapo. Kwete zvanzani, e panyika ndongoromba zvangu ndofa nemari kana ndazongofa ndozongofa ndakuseri seri kweguva hakuna zviriko. Aiwa ikoko kumanje ndokune nyaya. Vakakunyepera, vakakuudza izvozvo, n'anga idzodzo dzakakunyepera. Ndopinda mubhuku. Zuva guru raJehovha. Zuva guru raJehovha munoriziva here nhai nhai? Zuva guru raJehovha. Makamboinzwawo nezvazvo? Hamusati mamborinzwa naye. Makanzwa nezuva ripi? Vakunzwa zvekuguma kwenyika nai? Makangonzwa kuti Ishe ari kuuya. Mukaudzwa kuti Ishe ichakwana nguva Ishe achadzoka. Asi hamuna kuziviswa zuva raMwari. Kuti zuva iri izuva raMwari. Chii chinenge chichiitika pazuva iroro? Makangonzwa kuti tichatorwa kana Ishe achiuya. Mukangoziviswa kuti aiwa kana Ishe akuuya achaenda tumwa wake obva atitora. Pane vachasara pachanogeda geda kwameno. Chete chete ndozvamakangoziviswa. Zvinomuda kusara here kana muda kuenda panguva iyoyo? Muda kusara? Muda kuendawo kupi? Vakawanda vanoda kuenda, vakawanda vanoda kuenda, asi vashoma vachaenda. Vese vanoda kuenda, shuviro yavo ndeyekuenda. Nyangwe mbavha chaiyo ine shuviro yekuenda, nyangwe hure chaiyo ine shungu yekuenda, nyangwe mhondi chaiyo ine shungu yekuenda. Hapana asina shungu yekuenda. Asika kuenda uku hakungoendwa, hakuna anotora. Anotora nezvaanoona overenga pamusoro pako peupenyu hwako. Zvaanoona nezvaanonyora pamusoro pako ndizvo zvichaita kuti uende. Achatsvaga shoko rake mauri, rikawanikwa riri mauri, uchabva watorwa. Ishe paachauya achatsvaga shoko evhangeri yake mumunhu wese ari panyika pano. Chiedza chake chichapenya, chichabwinya maari. Munhu iyeye achabwinya, munhu iyeye achawanikwa aine shoko iroro, achatorwa. Hakuna achamira achiti ko inini, ko inini mdara, ee mdara inini, musandisiye mdara. Hapana achange aine nguva iyoyo. Ndaa pacharohwa automatic naMwari. Zvinhu zvaMwari ndezve automatic, zvakarongeka, saka achinzi Mwari. Sekuti kana munhu afa anongotsinzinya atofa atoenda. Ndo zvichaita sekubwaira kweziso. Ziso zvanobwaira richivhara patinongovhura one second vanhu zvinhu zvatochinja. Vanhu vanoenda vatoenda, vanosara vatosara. Ndo zvazvichaita. Da Ishe achaona chiedza chake mumunhu wese. Munhu wese ane shoko raMwari, munhu wese akatenda achaiswa munemo apa wakanyorwa kuti Kristu Jesu pahuma pake, achange achipenya. Shoko raMwari richamupenyesa. Ishe paachauya sekubwara kweziso, munhu atoenda. Vairi vachange vachifamba munzira, mai mfundisi, mumwe achatorwa, mumwe achaita sei? Achasiyiwa. Varume vairi vachange vari mumunda vachirima, mumwe achatorwa, mumwe achaita sei? Vari pamusoro pemba, garai muri papo, musapinde muimba, nokuti ushe hwekudenga hwaswedera. Mukasatonamata muchiti aiwa ka mufundisi anonamata ndichapinda automatic, murume wangu anondipinza, haina ndipinze munhu ini, ndotopinzwawo neanopinza uku. Saka munofanira kutonamatawo nemiwo moga, muchitozviteurirawo moga, muchizvikumbirirawo moga kuti Mwari akurangarireiwo. Da hakuna munhu angateterere mumwe munhu, hakuna munhu angakumbirire mumwe munhu kuti apinde. Da decision haizati iri pakati pedu, decision haizati iri pamaoko pedu, decision iri kwamuri imimi neacha anotora. Anotora nezvaanotsvaga mamuri, akazvishaya chete hamuende. Handisi kureva mai mfundisi ka, zvamuri imi. Ndinoreva imi muri kuona pano. Izvo zvakuparidza mukadzi wavo. Kurasika. Kusanzwisisa shoko evhangeri napamuenzaniso wemunhu ari pedyo. Muenzaniso uyu unouya kwauri iwewe. Chichibvunza pauri ipapo kuti ah, inini zvandiri panapa ini ndichapinda here, ndichatorwa here? Mutori paachauya kuzotora. Hanzi tarira ndakaona mutumwa akanga akabata jeko, akabata jeko akakanda jeko panyika, jeko rikacheka nyika nepakati, zvikadudzirwa zvichinzi ndokuguma kwenyika, ndokupera kwavanhu, ndokuchekwa, kuchekwa ndokutorwa kwega. Tiri kutaura kune vachatorwa nyika paichachekwa, kune vachasara Ipapo ndipanonzi panozova nekugeda geda kwani kwameno. Geda geda kwameno munokuziva? Kudedera kwemazino kutya zvokuti mazino anosvika pakurovana nekutya kudedera. Ndozvichaita zuva iri rinenge richityisa zuva iri. Kune vachasara vachange vachitya chaizvo zvichange zvichityisa. Kuchazara rima kwese uku. Zuva richadzima robva radzima, nyeredzi dzemudenga dzichadonha, pachava nerunyararo nzvimbo yose, pachava nerima, kwete rima rekudzima valaizira, kwete rima repanhu pasina magetsi zvachose, rima repanhu pasina kana mwedzi zvachose, total darkness. Matochi, ukabadza tochi haisvike, ukabadza tochi haioneke. Unenge uchinzwa izwi chete, ndiri pano, usanidhumewo, ndiri pano. Rema kutaura nemuromo. Pamberi pangu pane munhu here ndiri kuya neko? Chete. Ndozuva iri. Hanzi naMwari, nyama yevanhu iyi ichaita sendove iyi nyama iyi. Ndove munoiziva? Eh, sedhudhu yemwana iyi. Ndozvichaita muviri wevanhu pano panyika panguva iyoyo, nyika ino ichiguma. Yavhura basa nhasi muprofita Zefania verse 14. Toibatira mukati pa 14. Zuva guru raJehovha rava pedyo, rava pedyo, rinokurumidza kwazvo. Iro inzwi rezuva raJehovha, mhari inochemapo zvikuru kwazvo. Zuva iro izuva rokutsamwa, zuva rokutambudzika nokumanikidzwa, zuva rokurashwa nokuparadzwa, zuva rerima nerokusviba, zuva ramakore nezarima guru, zuva rehwamanda neremheremhere, kuchema nokuungudza. Zvinoridzirwa mumaguta akakomberedzwa namasvingo neshongwe dzakakwirira. Ndichauyisira vanhu kumanikidzwa kuti vafambe samapofu. Bofu rinofamba sei? Harione. Rinotemha chimuti charakabata kuti rikanzwa kuti guu, roziva kuti pane chinhu. Ndozvichaita nguva iyoyo. Vanhu vese vachafamba samapofu asi vachiona, asi chekuona pasina chinooneka nokuti kune rima. Vachafamba nezvimiti, vachatsvaga zvimiti zvokufambisa nazvo vanhu vachiona, asi pasina chiri kuonekwa. Vacharova rova vachiona zvimiti zvichiona rikokonzi ndiri pano. Hey, hey, careful. Vachafamba samapofu pazuva iri. Pachava nekuchema nekugeda-geda kwameno, pacharirwa samariro. Vanhu vachitya rima, dzimba dzakakwirira zvimamanshoni zvezviya, vachachema vari imomo. Dzimba dzakapoteredzwa, vaya vanokunyima mavhiza ekuUK nana America vachachema vari ikoko nemavhiza avo ikoko. Zvavo zvokuti anzi amuye kwedu nekuti hamuna mapepa, vachachema zvakadaro ivo vainawo mapepa avo nyika mavo. Vaya vanopandukira mamwe marudzi vachiita xenophobia, vachiti hatidi kukuonai maZimbabweans, vachangoita mapofu zvakadaro muchinyika chavo ichocho. Vaya vane utsinye vacharamba neutsinye hwavo, asi vachafamba semapofu neutsinye hwavo ihwohwo. Pachaungudzwa, pachachemwa samariro. Ndichawisira vanhu vese kumanikidzwa kuti vafambe samapofu, nokuti vakatadzira Jehovha Mwari. Ropa ravo richadururwa seguruva, dust. Ropa richaita dust, ndinoti ropa richaoma iri, roita powder, rapedza kuita powder robva raita futi dust ropa iri. Nyama ichaita sendove. Nyama yavo ichaita sendove, sirivhera yavo kunyange ndarama yavo haingagoni kuvarwira nezuva rokutsamwa kwaJehovha Mwari. Asi nyika yose ichapedzwa nemoto wegodo rake. Nyika ichapedzwa nei manje? Nemoto. Moto uyu wakasikwa rini uyu? Moto uyu wakasikwa nyika ino isati yabarwa. Moto uyu. Vatumwa vakabvunza vakati, nhai baba, munogotsika seiko moto? Munoda kuita seiko nemoto wakawanda kudai so? Mwari akasika moto uchinyemhurira uri musuferi. Ye yeah, munoona inonzi pamavhokeno malavha aya achiputika putika moto aya. Ndo zvakaita moto wakasikwa naMwari. Akatanga kusika moto, vatumwa vakakanuka vakati, ko ishe, munoda kusika seiko moto kudaita seiko nemoto wakawanda kudai so? Zvikanzi ndida kuisa nyikamo. Zvikanzi nyika ipi? Zvikanzi ndichavaka nyika, mira one. Vakagara mamillions nemamillions of years pasati pane nyika. Kusvika Mwari zuva raavaka nyika, avaka nyika akaisa vanhu panyika. Vatumwa vekudenga vakakudza Mwari naizvozvo. Mwari ngaakudzwe nekusingapereperi, wasika denga nenyika nezvose zviri mairi. Asi vachiziva zvavo secret yaMwari kuti Mwari wakasika moto, nyika ikanzi chinhu chakanaka. Mwari apedza kugadzira zvikanzi nyika chii chinhu chakaita sei chakanaka. Vatumwa vakatogutsikana kuti chinhu chakanaka mhani chinhu ichi, vakakudza Mwari pachinhu ichi. Asi chinhu ichi chakagadzirwa moto, kuti kana tapedza zvedu tichachitora tochiisa mumoto chobva chatsva zvachose. Ndozuva iri, zuva raJehovha Mwari, ndozuva rekuguma kwenyika. Paya panonzi tendeukai ushe hwekudenga hunoswedera, ndo ushe hwacho huri kutaurwa uhu, kuti nezuva iri ndo pamuchaona ushe hwacho uhu zuva iri. Vaya vanoomesa musoro, vaya vanoomesa mutsipa, vachiti zuva racho harisvike nderiniko? Ayewa, dzikama iwewe. Kwese ikoko kwacho kumberi ratodzungu rawakuita. Chako iwe kunamata Mwari, chako iwe kutendeukira kuna Mwari, ogadzirisa makwara ako nenzira dzako. Dazuva iri richasvika, hakuna anoziva. Asi kana richinge rasvika, iwewe are you prepared? Are you ready? Mazviona ka? Pane basa. Iwe neni tine basa. Asante sana. Pane basa huru rinofanira kuti riitwe. Imi vaparidzi, paridzai shoko iri. Zivisai vanhu zveshoko iri. Zivisai vanhu zvokuguma kwenyika. Zivisai vanhu pamusoro pezvivi. Mweya Mutsvene waMwari ndo zvatakamupirwa. Mweya Mutsvene waMwari haana kuya pano kuzoti apinde muhomwe mako akuudze kuti iwe une 5 rand kuhomwe iyi. Iwe zita rako iwe unonzi Chimuti. House number yako inumber 5 kuChitungwiza. Mufiriji mako une madomasi mairi iwewe. Moti Mweya Mutsvene waMwari angai kuzotamba zvinhu zvakapusa kudai. Paine zvinhu zviri serious zvatakatarisana nazvo zvakadai. Kudenga hakuzi kwemajokes. Kufara kuripo, kunakidzwa kuripo, rugare ruripo, asi hakuzi kwemahumbwe, hakuzi kwemajokes kwatinotaura nezvavo. Mwoyo yenyu izere nekuda kufara, zvinofarirwa zvacho zvakafa. Farirai shoko kai, farirai kakuporesa mweya yenyu, farirai kakuporesa hama dzenyu, farirai ka pane zvaMwari, farirai zvaMwari. Asi munofarira zvakafa, munofarira upombwe imi, munofarira kuba, munofarira kuchonja, ndozvamunofarira. Munofarira makuhwa, munofarira kuuraya, kunyeya nekutaurira vamwe. Munofarira zvakafa, ndo zvenyu zvamunofarira. Mwoyo yenyu ndokwayakagomedzera pane zvakafa, asi zvaMwari zviripo, mozvisiya zvakadaro. Moti aiwa, izvozvi hazvisvike, zvanonoka kusvika. Zvanonoka seiko? Iwe wakapiwa 70 years yekurarama pano panyika. Pa 70 years apa Mwari ada kuona zvauchaita nadzo. Vamwe vakadzitambisa vakaromba, vamwe vakadzitambisa vakaroya pa 70 dzacho. Vamwe vakaroyiwa pa 70 dzacho, izvo zvatadza kunamata. Ndaa vakaremadzwa fesi iri pasaidi. Vamwe vakaurayiwa chaidzo pa 70 dzacho, vakashaiwa mukana wekukudza Mwari. Varoyiwa nevamwe vavabiyawo pano panyika 70 dzacho. Ko iwe dzako 70 uri kuita sei nadzo? 70 dzako iwewe hafu dzacho dzaperera kubhawa, imwe kota yaperera kumahure pa 70 dzako. Zvino wasarwa nenguva shomanana yekuti utendeuke. Mwari anokuda panyika, saka uri mupenyu nhasi. Mwari ada kuti utendeuke, wapiwa mumwe mukana wekutendeuka. Ukaona zuva raunorara uchimuka, paunomuka pai pai Mwari akupa mumwe mukana wekutendeuka. Haana kupa mumwe mukana wekuti anzi uende kubhawa iwewe, urambe uchitadza. Saka uchizoona vamwe vanhu vanozongofa. Dha zvivi zvenge zvawanda. Mwari akataura kuti ane zvivi ndiye anofa. Mweya unotadza ndioda sei? Ndounofa. Ukaramba uchitadza, oramba uchiuka, oramba funga kuti wabva kunouka uku, wabva kunouka uko, wabva waenda kunoromba uku, wabva kunoromba uko, wabva waenda tamurobhari uku, wabva tamurobhari uku, wabva wanonyika mukadzi wemunhu uku. Zvivi zvichakumomotera, zvichawandisa, uchafa chete. Makore ako kana akari 70 achaitwa 20 naMwari. Pese paunotadza anohafurwa, pese paunotadza anohafurwa. Saka muchiona vanhu vachinzi ah, gone too soon. Gone too soon ipiko? Akatadzira Mwari uyu. Gone too soon ipiko? Kwaenda kupiko? Kwaendi kwakusvinu kwamunototi soon kunge kwakanaka. Munhu aenda kwaJesu. Too soon munhu aenda kwaJesu. Onzwa vamwe vachiti ah, sei kwafundisi muchikondema vanhu kuenda kwaJesu? Atikondeme kwaJesu, asi toziva mavara evanoendako. Ishe akatiudza mavara evachaponeswa nemavara evachange vachienda kuHadhesi. Mavara ekuHadhesi anozivikanwa mabasa ezvakaipa ose nemarudzi awo ose, zvakaipa zvose zvichienda kuHadhesi. Kusanamata Mwari chaiko chekutanga, kunamata navamwe vamwari zvakare chechipiri. Vakawanda vakatadza pekutanga apa. Vakatadza kunamata chaiko hadesi. Vamwe vakatadza kunamata, vamwe vakanamata asi vakanamata vamwe vamwari. Ndokunamata mudzimu namashava. Ndokudira doro pasi nefodya pasi muchinamata vakafa kare. Kunamata vamwe vamwari iko kuya hadesi. Saka kana munhu achinge afa, kana tichiziva mabasa ake, tinotoziva kutoti umwe hapana kwaendwa uyu. Ikori gone too soon iri kunzi sunu sunu kuti aenda sunu kunotsva. Kwete sunu kuenda kunozorora kuna baba, kwete. Asi munhu anofira muchechi anofa achinamata Mwari achizikanwa navakuru kuti aiwa baba vanonamata, vanotsungirira. Kwete perfect, hakuna ari perfect. Perfect ndibaba chete vari kudenga ndo vakanaka, tese hatina kunaka. Asi tose tinotsungirira, toshingirira pazvinhu zvaMwari. Ivavo ndo vanonoiswa pasi pechigaro cheushe chaMwari, vakamirira zuva iri rehasha rekupedzisira, zuva rekupedzisira kuguma kwenyika. Vose vakafa vakaurayirwa Kristu Jesu vakaiswa pasi pechigaro chaMwari, vanobvunza zuva nezuva vachibvunza kuna Baba kuti ichakwana rinhiko nguva iye yamakataura yekuguma kwenyika? Nguva yezuva renyu ichasvika rinhiko? Vaibvunza zuva iri ichasvika rinhiko tisunungurwe isu tione nyika itsva. Ndahapana ati aiona nyika itsva iriko yakagadzirwa, asi hapana asati aiona, haisati yaonekwa. Ichaonekwa pakuguma kwenyika. Kune vachaendako vane kodzero yekuona zvakadaro, kwete vachaperera uko kunotsva, vachaiswa mumoto iyo nenyika vachaiswa mumoto. Saka basa iri ihuru kwazvo. Iyoyi yanaparidza iyoyi totokwanisa kuiparidza zuva rese kubva richibuda zuva kusvika richinyura, tichifamba ipapapa chete pana muprofita Zefania. Asi nekuda kwechiringa zuva chedu ngatimhanye naye. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Nyika yose ichapedzwa nomoto wegodo rake, nokuti uchapedza zviro kwazvo, uchapedza zvinotyisa vose vagere panyika. Kana zvinzi vose vagere panyika, mai mfuyi, pane asirwe here apo? Hapana, vose kubva kumhuka kusvika kuvanhu, kumiti, kumakomo, nyika yacho yese, zvese zvichaiswa mumoto. Ndozuva guru raJehovha Mwari. Zvezvo vamwe vane nharo, he anonzi Jehovha sei? Sei muchimuti Jehovha? Haanzi Jehovha, anonzi Yahwe, anonzi kuitsana nharo pazita raMwari, nharo pazita raMwari. Matendeuka here chekutanga? Maziva Kristu here chechipiri? Maparidza shoko remazivisa vanhu pamusoro pezvivi here chechitatu? Vanhu vabhabhatidzwa here muzita rani? Kana chichiti chechi, hatisi kureva Jerusarema idzva panapa. Kana chichiti chechi, tiri kutaura vanhu vakatendeukira kuna Mwari. Ndo chechi yaMwari. Saka uchiona tine simba rekuudza nekutsiura vamwe vanotadzira Mwari kuti hakuna Mwari anonamatwa zvakadai, so imi varume ibvai pakutadzira Mwari. Vaya vanouka, vaya vanofamba nebakatwa mugemenzi, vaya vanoteketera mazita evanhu vorova mbiya pasi, vanokwiribira upenyu hwevanhu, vanoita mago back to sender, vese ivavo havazati vari vanhu vaMwari. Tinokuudzai pachena, tovaudzaiwo pachena kuti varume tendeukai. Ndaa zuva guru raJehovha riri kusvika, ushe hwekudenga hunoswedera. Vanhu ngavatendeuka. Kuna chechi yaMwari yakadaro. Kana tapinda zvedu munyika itsva, tichange takapfeka korona dzedu pamisoro yedu. Pamberi pedu paine vakuru vekumusoro kudenga. Tichabvisa korona dzedu tonamata Mwari, tichikudza Mwari. Mwari vatipa mubayiro, vatipa mugove isu vaparidzi taiparidza shoko pano panyika. Tichava nemufaro panguva iyoyo, tichipembera tichikudza Mwari. Saka mugove yedu haizati iri yepano panyika. Ndapano panyika hapana chine kodzero yatinokwanisa kubata mumaoko umu. Chipiko chamukape vafundisi venyu? Chipiko chamukape vaporofita venyu? Chipiko chamukape vaprinsita venyu chingabatika kudarika ushe hwaMwari? Imi zvamungorowo vanhu vo muchafa. Madzibaba enyu akadya mana murenje akafa. Madziteteguru enyu akadya akafa. Iyemi pano muri kuendawo kunofa. Mukasatotendeuka muchafawo samadzibaba enyu. Muchakanganikwawo zvakadaro, zvichaenda zvakadaro, mongomirira zuva rekuiswa moto imi nenyika. Asi kune vane tariro, Kune vane kutenda kwazvokwadi vachange vakatarisa zuva iro ravachada kuona kubwinya kwaIshe, vachamirira kuda kuona kubwinya kuparadhiso raMwari, vachamirira kuda kuona Mwari. Vakakomborerwa zvavo vanoita sei? Vanomunamata. Vakaropafadzwa vanonzwa shoko evhangeri vachiichengeta. Vakaropafadzwa vane nzara yeshoko ndavachagutiswa. Ngativhurei pakati na 2 Timoteo. Handi kuna 2 Timoteo pa 3. Mavara makuru aripo kurashika kwamazuva ekupedzesera. Tamazuva ano atiri mazuva ekupedzesera. Kuti uone zuva rakuti zuva guru raJehovha Mwari rakusvika, mabasa ezvekupedzesera achatanga kuonekwa achiwanda pano panyika. Iyi vhesi yakanyorwa kuna Timoteo 3 more than 2000 years ago. Satamboziva kuti pachava nekanyika kano Zimbabwe. Satamboziva kuti pachava nekupatsanurana kwenyika, pachava nekupatsanurana kwerurimi, pachava nengochani. Tasingazive izvozvo izvi. Kuti pachava nana papa, pachava nevarume vachapemha musoro vachizviti ivo ndo vana maprofita azvokwadi. Ava ari maprofita enhema. Tasingazive izvozvo izvi. Asi Timoteo akasiya vatiudza. Akati aiwa tareka pane kurashika kwamazuva ekupedzesera. Anoti kudii? Wanamba yetu. Zvino uzive chinhu ichi kuti namazuva ekupedzesera nguva dzokutambudzika dzichasvika nokuti vanhu vachava vanozvida sana Java vaya. Kuzvida iko kuya. Kusada kunamata kwaunoita kuya kuya. Kuzvida iko kuya ikwe. Aina namate kupostori. Kuzvida iko kuya kuya. Zvizoona yei, hanzi hanzi yei nini. Eh, eh, hanzi marriage is not an achievement. Murume ndomudii. Kuzvida iko kuya kudada. Kuzvida kushora Mwari. Iye Mwari akasika mukadzi akati iwe mukadzi hauna simba pamusoro pako. Murume wako ndiye simba rako iwe murume mukadzi ndewako uyu zvese zvake ndizvo zvako. Tonga nyika nemukadzi nezvese zviri mairi. Murume akapiwa simba. Zvino mukatora simba kubva kuvarume, vakadzi vakava nesimba kudarika varume. Tasingazive zvese izvozvo. Kudada iko kuzvida, kuzvikudza. Nokuti vanhu vachava vanozvida. Vanoda mari. Saka vachiromba. Vamwe havarare pamusha. Utoona vamwe vachiparidza evhangeri kuti anzi apa ukaonekwa uchirara 10 hours hausi kushanda. Mwari akaisa vanhu panyika pano kuti varegedze kurara kwete. Kuitsvaga kwako kwaunoita nedemo. Dai waitsvaga shoko raMwari saizvozvo. Vamwe hakuna munhu anoisa musoro samusoro pasi kanzi haa ndakarara kumbozorora kwete. Munhu anomukirira sei sei 5 am uyu akuenda mutauro kunotsvaga mari. Zviri kuitwa zvacho hapana. Mari yacho yauya yashandei hapana. Yawedzera kutadzira Mwari. Anoswera ari kubhawa, anoswera achimwa doro, anoswera ari mahure. Ndozvaamukira izvo zvezvo. Ndozvaapedzera simba, ndozvaari kutaura vanhu vanzi musarare izvo zvezvo. Vanhu vachava vanozvirumbidza, vanhu vachava vanozvikudza, vanova vanhu vanotuka. Izvezvi kutuka social media, Satani akakupai mainstrument ekutuka, mukapiwa mafoni nemawhatsapp kuti mutuke chaizvo, mafacebook muchituka. Vanhu vachava vanhu vanotuka, vasingateereri vabereki. Saka izvo zvavaita madrugs, vaita zvavanoda, kusateerera vabereki, kusatya vabereki. Vanova vanhu vasingaongi, vasingatende, vanongofunga kuti zvinhu zvese ndezvavo. Vanhu vasingakudze Mwari pazvavanobata nezvavanowana, vada kuwedzera chete. Vasati vari vatsvene, mahedheni ega ega, hapana kana mutsvene pakati pavo. Vanongouronga, vanongorangana zvekutadzira Mwari, vanorangana zvakafa. Hapana kana mutsvene pakati pavo. Vamwe vanopfeka magemenzi voda kuzvita vatsvene, asi kuseri vachiita mabasa akaipa. Vamwe vanokubhadharisai chaizvo, mukabatsirwa kubhadharisai mweya, chai mweya unoda kuita uchidya, uda pizza. Mazuva ekupedzesera awa havazi vatsvene. Vamwe vachava vanhu vasina rudo chairwo, vane rudo rwekunyepedzera, vasingadi kuyanana nevamwe, vanochera vamwe, vasingazvidzori, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka. Vanonyengera, vasikarangariri, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura zvinhu zvaMwari, vane mufananidzo bedzi wokunamata Mwari asi vakarasha simba rako kunamata. Ufuratire vanhu ivavo vose. Saka imi vatendi musashamwaridzane nekutenda kuna vanhu vanoita zvimabasa akadai. Vanoita mabasa akadai so vanonzi pachirungu vanonzi vari corrupt to the core. Katamba nemunhu anohura unoswera wakuhuriswawo newewo. Ukatamba nemunhu akaromba unoswera warombeswawo newewo wakavarairwa. Uchida usingade unoerekana wava mazviri. Saka Mwari agara akurangarirai kuti siyanai vanhu vakadaro avo, musatambe navo, musawirirane navo, vafuratire vanhu avo, nokuti pakati nokuti pakati pavo varipo vanopinda mudzimba vachinyerevedza, vachitapa zvikadzi zvakamedzwa nezvivi nezvinokwehwa nekuchiva kuzhinji, zvinongogara zvichidzidza asi hazvitongogoni kusvika pakuziva zvokwadi. Jane naJambre sezvavakadzivisa sezvavakadzivisa Mosesi, saizvozvowo vanodzivisa zvokwadi, vari vanhu vane ndangariro dzakaodzwa, vakarashika pakutenda. Asi havachapfuuri mberi, nokuti upenzi hwavo huchaonekwa navose sezvakaita hwavo. Asi iwe wakatevera kudzidzisa kwangu nemufambire nokufunga nokutenda nemwoyo murefu norudo nokutsungirira namatambudziko nenhamo izvo zvakandiwira paAntiokia napaIkonia napaRistra Namadambudziko makuru sei andakanzwa pazvinhu zvose zvose izvi, Ishe wakandisunungura. Zvino navose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa, asi vanhu vakaipa navanyengeri vachanyanyisa pakuipa kwavo, vachitsausa vamwe nokutsauswa naivowo. Asi iwe Rambira pane zvawakadzidza nezvawakatendeswa, uzive kuti wakazvidzidza kunani, kuti kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene, ibhaibheri, anogona kukupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa nokutenda kuri muna Kristu Jesu. Rugwaro rwose urwu, bhuku iyi, Bhaibheri iri, rwakafuridzirwa naMwari kwete nemunhu. Runobatsira pakudzidzisa, runobatsira pakurayira, runobatsira pakururamisa, runobatsira pakuranga kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwane, kuti munhu waMwari akagadzirwa kwazvo mabasa ose akanaka akwane. Iyi bhuku yakafemerwa naMwari, zvose zviri mairi ndiMwari. Saka vaive vanoti sa hativerenge nyemba, hativerenge hanzi chi hanzi chonzi chi sadza rakarara riya chimunya, hanzi hativerenge chimunya. Vanoriti chimunya nokuti hanzi nderekare, iri yakafemerwa naMwari. Zvino kana vachitadza kutenda kushoko raMwari, vanotendereiko kuzuva rinobuda? Da Mwari akaturika zuva apo, akarisa apo, zuva nderekare. Vanoti kuti toda zuva nyowani, vanodii kuti toda zuva nyowani? Da zuva nderekare kudarika mashoko aya. Zuva iri, zuva iri rakatangira mashoko aya, asi ivo vanotaura kuti mashoko achade, asi vanoda zuva iri. Iro zuva rakachembera kudarika mashoko aya. Saka vanonzi vanyengeri, vanorasisa vamwe vachirasikwawo naivowo. Vachiona ana madzibaba vanoteedzera kuti hanzi isu hativerenge bhaibheri, kubva kumadzibaba avo, madziteteguru avo vese vanenge vachingoti bhaibheri hariite, bhaibheri hariite. Tuwana twavo tikuti bhaibheri hariite izvezvi, tuwana twavo twavari kubara izvezvi toichiti bhaibheri hariite, kunonzi tsvimbo mutauro, vachiramba vachirasika rudzi rwese. Tendeukai hama dzangu, kusvika kudenga kunoswedera. Ndinovhara nini na muprofita Hosiya. Muprofita Hosiya unotaura kuti kudiiko? Muprofita Hosiya unopindura kuvana vaIsraeri, unopindura pamusoro paIsraeri, unopindura kunemi imi maZimbabweans, unopindura kwamuri imi hama dzekutenda nedzekusatenda. Muprofita Hosiya anotizivisa ukuru hwaMwari, anotizivisa kutya Mwari, anotizivisa kutisimbisa kuti titye Mwari. Ndaa zvinhu zvose zvinotangira pana Mwari, zvinotangira pana Mwari zvichiperera pana Mwari. Ungava kumabasa, ungava kumba chaiko, zvinhu zvedu vamufundisi ngazvitangire pana Mwari zvichiperera panani? Pana Mwari, kwete kuti zvinotangira kun'anga uko toromba uko touya kuzoda kuzvipedzera pana Mwari, kana kuti zvinotangira pana Mwari apa toda kuzvipedzera kun'anga kunze uko. Hazviko izvozvo. Zvinotangira pana Mwari zvichiperera pana Mwari. Da Mwari ndiyo upenyu hwedu, hakuna chimwe uye hakuna mumwe ane simba kudarika uko. Ndiye wakasika denga nenyika, zvose zviri mairi zviri paruoko rwake. Akapa ushe kuna Ishe wedu kudenga napanyika yose, zvose zvikava zvake. Akati Ishe, akaisa Ishe wangu paruoko rwake rwokurudyi, akati gara pachigaro chako apa kusvika iwewe ndaisa vavengi vako vava chitsiko chetsoka dzako. Ndichapedza nyika, ndichaigumisa. Saka muprofita Hosea anotaura achiti ari pamweya one number kusvika pa 3. Huyai imi hama, huyai mose tidzokere kuna Jehovha Mwari, nokuti Jehovha Mwari wakatibvambura, asi iye uchatipodzazve. Jehovha Mwari wakatirova, asi iye uchatisunga zve patakakuwara. Kana mazuva maviri apera, uchatiruramisa, nezuva rechitatu uchatimutsa zvakare tirarame pamberi pake. Ngatimuzive, ngatishingaire kuziva Jehovha Mwari. Kubuda kwake kwakatemwa sokwamangwanani, uchauya kwatiri semvura zhinji, semvura inotevera inodiridzwa panyika. Ndokuuya kuchaita Mwari. Shoko rinoreva pamusoro paIshe wedu Kristu Jesu kuti pamazuva mairi Ishe akabatwa, Ishe akaurayiwa, Ishe akaenda kukanoparidzira vanhu kwaJesi, vanhu vakanzwa shoko vakatendeukira ikoko. Nezuva rechitatu Ishe wakamutswa akatiruramisa. Ishe akaenda akanozvipa iye nyama muviri wake pamberi paMwari. Ropa rake rikaiswa pamberi paMwari rikawanikwa riri ritsvene. Muprista mukuru akaita basa rekutireverera zvivi zvedu tikava vanhu vakasunungurwa zvazvokwadi. Zuva rechitatu Ishe akamuka akaenda kudenga akanopiwa ushe hwake kudenga napanyika yose. Mabvi ose akagwadama pamberi pake akamunamata akati ngaakudzwe kubva zvino nekusingapereperi. Zvikomo zvose zvakadereka pamberi pake zvikatiza pamberi pake. Vatumwa vakamunamata vakamushumira kudenga. Mweya yetsvina, Satan Diablos, vakaziva kuti Ishe wedu wapiwa ushe hwake. Naizvozvo yanguva nguva chete yasara kuti vachiparadzwa. Rigioni nemadhimoni ake vari kuzoparadzwa. Satani nenhume dzake vari kuzoparadzwa. Zuva guru raJehovha rasvika, hama. Zuva guru raJehovha ratichasara naro rasvika. Ushe hwaMwari hwanoswedera. Tendeukirai kuna Mwari. Ngatitsvage kuna Mwari. Mavanga ose anoporeswa naMwari. Zvose zvatinoda, mweya wekufema chaiwo unobva kuna Mwari. Zvatinobata zvekudya zvinobva kuna Mwari. Zvatinopfeka izvi zvinobva kuna Mwari. Nyama yedu, muviri yedu itemberi dzaMwari, dzibatei neutsvene hwadzo. Zviri matiri umu ngazvive noumwari. Ndaa temberi yaMwari haingagare zvakaora mairi. Ndaa kana yadaro yapublic toilet. Temberi yaMwari ngaigare mashoko akanaka, ngaigare mwoyo wakanaka, hana yakanaka. Svondo rapfuura ndakaparidza zvehana kuti Mwari akauya kuzotiponesa kuti hana dzedu idzi dzive dzakachena kuti Mwari awane ushe hwake, abate ushe hwake iye naKristu abate ushe hwake mandiri. Naizvozvo hama dzangu, tendeukai. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvoreva Mweya pakereke. Kukudzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperepere. Ameni.